Okay. Mune Zimbabwe, a lot zvizhinji ndo zviri kuitika. So tiripo pamuzinda wevanhu muneni Super Nexus. Mune Zimbabwe muri kuona it's 6 days after 31 July, a historical day that shows how much Zimbabweans feel intimidated by the regime. MaZimbabweans anonzwa kuvhunduka vatungamiriri vavo. MaZimbabweans kuvhunduka kwavo vatungamiriri hakusiko kuti kwanzi vangomuka vachivhunduka, asi it's lived experiences, circulated videos dzemusi wa1 August 2018, semunyaya yatakarangaridzwa manje naNelson Chamisa. So kuvhunduka kwavo ndokuri kuita kuti pakanzi mademonstrations vanenge vachitoda backing yemilitary kuti vapinde mumastreets, otherwise vari kuvhunduka. But also nerimwe engo hatingati isusu kuvhunduka at all, tinogona kungoti kushayikwa kwaleader ari ready to take that responsibility. Because kana kwakuchinzi paipa panga pana leader wekuti taitoziva, because maleaders anga aripo, they were quiet, they were not talking. Ndivana hanzi Reverend Mutata vanatendai beti etc, but vakangochita senga chisi chinhu chavo because they were being intimidated themselves. Reverend Mutata todza kuti bookstore yavo yakapiswa, anditi vanatendai beti vairipota nyaya yemadrones anenge achitenderera pamajurawo pachisiwa panyogwa zvakazoti netumwewo tuwanhu zvatotisinawo mabasa tweZANU-PF zvosina kunambotumwa zvisina kutumwa, but zvimwe zvacho zvezvatumwa zvigananda zvichitawo zvimaaction, because zvigananda especially zvigananda is the big problem. Ndo the same people vakapa president Emmerson Dambudzo Mnangagwa the idea yekuextenda his term. President, why are you being manipulated? You were for the people, by the people, but now you are for Zvigananda. You are a comrade, but iva vasiri macomrade ava vari kuimba mapraise songs, vari kurumbidza kuti ivo vadle voga. President, you have been rich, you are not new to riches, but tarisai zvimalutas zvakakutenderedzai izvi, sucking the nation's wealth through you. And you kana ukaenda kuhondo, you know the truth kuti chinonzi something for the people by the people chi, and this is not something for the people. It's by the people but not for the people. By the people, and then mapinda power, you become corrupted, you change everything. So right now muri Zimbabwe tikutaura nyaya Chris Mutsvangwa nenews dzasvika panews desk dziri kutaura kuti Chris Mutsvangwa okumbira ruregero. So almost all of us at this stage tiri kuzviziva izvozvo kuti news dzakatenderera manje dzichitaura mazita evanhu vari palist rekuti vanogona kungodzingwa at the same time naChiwenga, vanosanganisira vana Tino Machakaire, vana Chris Mutsvangwa nemudzimai wake, handiti vese maministers, right? So
Now muri Zimbabwe, Chris Mutsvangwa tiri kunzwa isusu kuti he is on a bootlicking campaign spree. He is going crazy. Nodiwa nevanhu, shefu, zvikazodii. And trying to rewrite history. Isitoziziva kuti Chris Mutsvangwa iwewe hausi chigananda. But at this stage, you have started to give up conscience, principles. Wakutongoti zvigananda zvinenge zvine chimwe chikuwina chazvinazvo so chimwe chikuwina. Saka hapasina zvokuzviita zvatowina. Ngatingodi titongo support iri kuwina. But hausi kuona kuti haisi kuwina. Yakamiswa. Right. So, muri Zimbabwe, zvinhu zvakamira so, muri kufanira kuunderstanda something. Right. So, vana Chris Mutsvangwa, vana George Charamba, vana Tino Machakaire, vanhu vekuti on public platforms, zvinhu izvi zvichangotanga zvana ED 2030, you could see kuti they were never in support of it. They were, because you see, let me tell you this. Most of these guys, my principles aripo, but mostly politics dzedumbu. My principles aripo, but mostly politics dzedumbu. So, vanenge vachitarisa vachiread the atmosphere kuti ari kuwina izvi ndiani. So at first, munhu wese, at the beginning, munhu wese waingoti Mnangagwa unomukigwa nearmy. Zvayakangoita Mugabe inomupedzera. Unopedzerwa wana Chiwenga. Andidi. So shasha dzakaita hold back. Dzisingatauri, dzisingapushi zvana 2030. Remember yakatanga ichingonzi hashtag. Andidi zvisingachatauri zvana hashtag 2030 zvisingaiti sei zvisingatauri. Andidi. Shasha padzakazoona kuti Emerson chinge chine nharo ndopadzakaswitcha dzikatanga kutaura nyaya ichi ya2030. But iri timu iri zvigananda rakatanga kumhanya nechinhu ichi from first day because iro riri kuita directly benefit and rinoda kuti mabenefits avo akondinye. Handiti pasambozofa painvestigator rimwe day because pane pachingwa nesame regime. Right. Iri timu iri manje raionera kuti nhingina woshashaidza sikuti sapota woshashaidza. Handiti. So iko zvino ishashaidza dzazouya manje iko zvino idzo dzakufunga kuti idzo because idzo mukembi yadzo dzakatotsikirira ende dzakufunga kuti dzawina. But azisati hadzina as a matter of fact ende asi kudzowina but tiri kufunga kuti dzawina shashaidza. Handiti. Right. So dzichifunga kuti dzawina manje dzakutendeka kuti no ava vana nhinga vanga vasinga supported first. Ndopakudomwa naMutsvangwa because Mutsvangwa was using his brains. He was a man of principles, I don't know, Mnangagwa, when he came into office, anga asina zvifungwa zvese zvokunzi kwanzi rimwe day ndichazoda kuextenda term, rimwe day ndichazoda kunzi kwa mambo munhu mutapa. No. Paitotaura ku CNN interview yamaiona yaya. Yes, he was speaking his truth. That's the real Mnangagwa, that one. Uyu avapo is a product of Zvikananda. This is not the real Mnangagwa. That's why Mchona Chirwana Chiwenga, they are surprised. Very, very surprised. They are surprised. They don't even believe it. That's why maiona iparidza nyaya na King Hezekiah. Kuti King Hezekiah wazvikarawo kuti inini ndakungoda endi. That's why vanhu vanenge vachiti Chiwenga ndimakaisa munhu makamuisa sei. He doesn't understand. He doesn't know this thing that he is seeing today. Comrade Geza wakauya akabheja futi.
they don't understand kuti Mnangagwa, how did he end up being this? But it's a product of Zvigananda's praise songs. They have been singing for years in Mnangagwa's ears. Praise songs. And now Mnangagwa is a product of that. Do you understand? So, vana Chris Mchangwa nevamwe vanoziva kuti pana pakakanganisika. Unfortunately, mogona kutodzingwa because Zvigananda zvinoramba zvichibaya-baya. Izvo zvoda kutoisa vana vazvo mumapositions ese. Adidi, ndozvazvo zvichida. Vana vazvo, vana mukoma, vana chi, sekuru, vana chi, zvoemploya ivava ma-government ministries. Pasina izvozvozvo. That's why makaona comrade Geza vakabvunza vakati, Emerson, why wakavenga ma-comrades? Because philosophy yasiyana. Ma-comrade philosophy is for the people, by the people. Everything is for the people. And because if philosophy yakabviwa nayo muhondo, it's written in blood and sacrifice. A lot died. And that philosophy is clean and clear for the people. Written by people who were oppressed, in pain, and who had to fight. Who had to go to war, to lose brothers, sisters, friends, for that Zimbabwe that we dream about, where we will all be equal. That Zimbabwe. Thinking about the born frees, those who are going to be born in that country, blessed children of Zimbabwe. They were dreaming about these things. Kuti isusu tizvarigwe in that blessed Zimbabwe. But here we are. Our brothers and sisters are outside the country. They can't even stay in Zimbabwe. There's nothing. And then, because Emerson ari kuimbigwa ma-praise songs nekwaya inova Zvigananda. It's not about Mnangagwa. It's about them. They sing, they say all these kind of things. Come up, wana Ziyambi create the Cape 3, Nanata create the Cape 3, etc. So that they can continue looting. As simple as that. They don't care about Mnangagwa. They just want to continue looting and stay protected. Pasina izvozvo. So, muri Zimbabwe, rugare ngaruve nemi.